muri yeZimbabwe aiwa corruption yeZANU-PF tazoona kuti aiwa yachizokurisa nonyange makotsi vakutozvonototi aiwa corruption iyi aiwa haisisiriyo nokuti munobuda munogwa muchinzi Magweta anoti kudomwa kwakaitwa mutevedzeri wemuchuchisi mukuru wehurumende vaMike Ureza kuve sachigaro mutsva weZimbabwe Anti-Corruption Commission ZACC vachitsiva Justice Lois Matandamoyo avo vaiva muchuchisi mukuru kutyora bumbiro remutemo. Sara muendera mberi nemashoko aya nokurudzira wasubscribe wolaika wotina on the bell icon tombutira mabdetsa ndokupa pano paZim News Live nokuti vanoendera mberi vachiti vaMNANGAGWA vakagadza vareza maererano nechikamu chesection 1A chechikamu 254 chebumbiro remutemo. Nekudaro Gweta rakataura neThe News Hawks rakati Reza haana makore manomwe anodiwa eunyanzvi hwekuitwa zvemutemo kuti atore chinzvimbo ichi. MuZimbabwe ndomacho vari kubuda panapa mujolazi vachiti aiwa apa zvanyatsika kubuda pachina kuti yatova corruption nokuti mutemo unoti munhu kuti azotora chinzvimbo ichi anofanira kunge ane 7 years of experience, but uyo anonzi Mike Ureza haana kana 7 years experience dzacho, asi anouya panapa achipiwa chigaro ichi chekuZACC. Muri Zimbabwe chimbotiudzai munoti kudii pamusoro penyaya iyi, noti kuona kuti aiwa nemangu Magweta nyangwe mamwe makotsi ari kutoona kuti aiwa zvinhu zvakaitwa apa hazvisiri izvo, nokuti tinotonzwa kuti vachitotaura neThe News Hawks vatokomplena kuti aiwa zvakaitwa apapa naED Mnangagwa hazvisiri izvo. Tiudzei mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi pine mucomment section medu. Tiudzei mafungiro enyu, musamana kusubscribe, kulaika nokutina on the bell icon. Tamuchira mabdetsa nokupa pano paZim News Live.